Alright, I represent a quick Mr. Stabhe, shanga saka umokmana pasina kana chinu chaifombo mu life ikashua zvakatanya each and every tishina muzvamunana boys taisera pamsanyo kwete kunamata patikawe nzara zvinhu pleni zvichitifara zvinhu shuwa kazvakaoma mulife hapana chinhu chaifadza mulife zvinhu zvese zvairwadza mulife ndiyo yakandikwadza saka nhasi ndichiriimba mulife ndaiyazira zvoona zvobishi mabanana anaidana hakuna aindinza ndaiyazira zvoona tikamabishi mabanana pataidana hakuna aindinza timemba ndakasuwa ndiri mudiki namoneni iri muchiki zvainzi kuchema kwenerera shuwa hapana nokuyamura boys ndaigara ndichichema sometime ndimbo tsvaga hama hapana kana aindinzwa nhasi zvaita kunditsvaga boys ndaigara ndichichema boys ndaigara ndakasuwa ndaishuwirawo for another day ndichishuwira for a blessed day ndaiyazira zvoona zvobishi mabanana anaidana hakuna aindinza ndaiyazira zvoona tikamabishi mabanana pataidana hakuna aindinza this next time ini ndabhiliva kwandave ndatova niniva ndinotenda nyadenga ndivoka vakandidhiliva asi ndikafunga kura ini ndinochema namo ichindirova nemubhadha zvinhu zvakaoma asi zvaita ndotenda nyadenga rega ndichiimba ndaiyazira zvoona zvobishi mabanana anaidana hakuna aindinza ndaiyazira zvoona tikamabishi mabanana pataidana hakuna aindinza timemba ndakasuwa ndiri mudiki namoneni iri muchiki zvainzi kuchema kwenerera shuwa hapana nokuyamura boys ndaigara ndichichema sometime ndimbo tsvaga hama hapana kana aindinzwa nhasi zvaita kunditsvaga boys ndaigara ndichichema boys ndaigara ndakasuwa ndaishuwirawo for another day ndichishuwira for a blessed day ndaiyazira zvoona zvobishi mabanana anaidana hakuna aindinza ndaiyazira zvoona tikamabishi mabanana pataidana hakuna aindinza nina sipsi msaya narana natatenda diani tafken ya boss nyasa in case you never know we grab suffering ya takuza mute wagwan ashi